ere inga achifanya nyorwarisa kwacho. Koma price shuka imari wanokwira ba komatimati maonyeni. Alright. Yes, maisara wakabadhuma message achiti kubude mutaundi kuende kubudiriro netraffic yese yaiya munhu uri kuitei. Munhu ngaasarairwa, munhu ngaadhite mameseji. Isusu totora advantage yekuti marodhi ari kugadzirwa kutomboenda zvikomba unongoti tiri mutraffic. Ndakatotariswa ngaarungu izvozvi. Ndati ndiri kuchando. Ko uya wakazobara ere wakaine mimba? Ngeyake ere mimba iyaiya? Ndati imimba yasoro ere? Ungana kuti ngeyaJose. Apeno ngaachibara toone kuti anorera. Ucharera. Izwai makope. Zviriona tiri kutotandara nadzo nzuzu. Baba iwe nawe. Iwe hone kumusha munoonera audio dzangu. Bye.